chungana kudai kurwadziwa ngechiti ko chakaitike pawani napo pawaya sukura kundofamba anhu achazi kuti obata papi pamambo kune nyaya mabhinya nemabhinya acho ari kuuyeyo kwatsva kwenganga zvekutaura zvatowanda saka taikumbira kuti munyase kujekesere hama dzedu izvi tione kuti tiri kuende petiri kubvepi ndofunga naanhu acho efamily ari panapa muri panapa ka amwacho dai mwave mukati mutapa munhu uya apa ndakambotaura nasabhuku echiti paitwa macontributions nharaunda yemuri kuona ii nharaunda yekwachitimbi zhinji yacho yakaremerwa mutapi ngechitiko ichochi saka pane zvaanga ambounganidza unganidza ushonoti obatsirika sei hazviti rimwe zuva ba wotandingakumbire station chairman. Right, gentlemen. Hey, here apa ka? Ama gonyato. Masore sei. Aiyo, adi namutape kumbira station chair iyo kumukira kudari kuno kuti. Emunoona tichidai so. Ipukapuka yekuti takarwadziwa, tiri kurwadziwa. Handiti ka. Hazi kuposti moto unozwa akatsipa nemota asi isusu manje nekuona kwedu haisi mota handiti right. Todini todini hazi ari kuende kwamambo ari kudidii kubachitimbi kunode kumbowiwa tenda kumbotsvaga moti tisendi sendi toone kumboya nemunhu wangu wendinoya nayepo pamwe ungatibatira makaupurisi mwachitimbimo kufunga makaita sendi sendi handiti kwasara uchimupa zuva rekuti tiuye pachitimbi handiti ka ndaidzi mapurisa pamwe pano unobatwa aripo achabatwi asi unotaurwa zvendigurei akataurwa kuzi ndikurenjewanaka unobatwa toonesana netinode kuuya nayepo kutitarisira zvemagariro makaita yosimuka iyo ndio unodzani zviya wakafamba sei musuya motoziva kuti wandau ndozvetida nekuite ikoko kwachitimbi unoka kusati kwambosvike mabhini ndandakatovamirawo nesimba chaizvo chaizvo ndakatomirira ndiri kutoatsvaga hatina kumbogarigara ka mese mese tiri kundopinda pinda saka ndiri kuuyapo makomana toenda iyo chingani ngatiti chusti unotaura sabhuku mounganidzane pachechi paya unodaidza mapurisa akunga aripo unoonesa nyika iri kuchema nharaunda iri kuchema asi zvisina munhu kumbotinakira tese ngandidzo pfungwa dzetinazvo ndidika information inonga yenyenye kubva ngepi kwanzo information hadza akwire kwamambo hazadero ndoda dza ufora da apo anhu aya akudo gona yavo ndo pamusoro echangamira masuko inyo akanaka kuti nini ndi masodura chobati asi kana richinge richifamba zvichinzi ndikapinde mudze dzangu zvonzi vakasvika kwamambo mambo aitofanira kunge akatoya pachitimbi apa kuti aonesane kudai
nharaunda inenge ichida kuti atipoonwa kuti munhu wakaita sei kuti zvinhu izvi. Saka zvikanga zvataurwa kuzi mambo vari kuuya mangwana. Sosa mambo azokorera nokuda kwekunge akabatika. Vanhu vanokwanisa kukasika kuzvigamuchira. Ndinofunga vhiki rori rinoteera iri. Havanenge varipo. Vanhu neshungu nekuda kuziva vanouya futi zve. Wazoda nyayaya. Mambo anonga aidini futi. Aiprosponda. Pfungwa dzevanhu venharaunda nevanofamba. Nevaiva vanenge vaine chokwadi chekuti munhu haana kutsuba baba. Wakaurayiwa ndini muri kupaona. Vanhu zvezende kuape pfungwa dzekufunga kuti inochangamira haanonga ari kundotaura asi zvachiteda kutengwa kare. Zvachimbodini. Zviri kuchichimbodini kwekuti hakuna asikadi mari nganya munhu akanyambozi mabhuku unoida mari. Pane munhu unonga aine simba rekuvhara futi. Kuti haiwe inini ndini muridzi wanhu haku. Uya papa ndikandoataura kuti hakuna chakadaro chio. Ende zveshuwo hatina simba retodini ba. Semataura remwaita. Hino anhu tafara ngondoti mwataura kuti tinode kutouyeyo. Ndazwa kubve from the horse's mouth. Asi anhu akadumbirwa kuti ngaisaite chokwadi. Ndaindenge zvinenge zvinoti wakati. Nekuti kana imwe mamumudoba munhu unoda kuba. Ubati munhu kuti unga kuku. Ndoropa riya raitorwa ndi atete angu kuti pozoita ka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 k
Anga dai chindo postponda here kana takada kana toleke. Ngokuti kubvadza kubara ndiko ndiko. Munhu ndiye ndiye. Kuzotosiya ngemaposition tetinawo adu kuti ah ndi mambo. Asi kana dari wenyu ah maybe kusikutorikwa rinopisa. Ende nharaunda ichagumisira yava kundofungidzira noumwe muri kuti kuna amwe ane ropa anongere jongwe. Kuti panosvike mieni rosibata iri urawo. Yeti haana ane chaanodini. What got Munhu over? What has upon what kind of Kufamba Munhu has an anechanusia? Sakatuda with the Mukaska Kununura and Gotti, Amananga, Lotara Mazaragat in Dipongai, Teda Mumuzi, Dikanoga, no kind of a Pablutra Munoto and Tisa. Teacher with the truth is what, dear, we are Pongai, Mumuzi, and don't know the Pinas upon this. In any notion is what you are watching. Yet you know Pasakun in Nurama. Tim Wing got in Aranda with the Chaita and the Daraba. I disagree. Inanga kutoda kuzwa kune imwe munonga zvada auya musiya akadaro andeba. Okay. Muchiri kwako tsvake migara nganga. Ya baba ndo kubatsira shuwa ngori kana kufamba kwedu kwa kutoshupa. Naona manje. Kuti hatiti muchiri. Zvikuzi mabhinya akaya kwa introduce kwa mambo ini ndiri ku office kwacho uno. Mafuno to shata ndiri kuwa mutari mambo mwazvizwa hatakunawa wewe uno. Mbuya ndimwe amuri pamba pano pano asvika pano. Sa. Kune wana ari kupunirwa kwa chitimbiyo. Chokwadi chai chaku chitonesa. Saka zviri nani kuti mutape toita stand firm kwakutende pa ground. Kana kwadi yo rakasvika. Zviri pamambo kuti. Toshandira pamwepo kuzvipereka. Ndikanyara nanhu vanzviyo kuzvipereka rapo. Nenyika matakisi yakaita. Ah rakasvika. Ndakanga kuti nharaunda yazvizvira. Kuti ava mwandira wakaita anhu pana apa musaone kuwande kudai mukati anhu ayo kuzvetuke tunyaya tumwe kesotwa. Ndiyo nyaya ndakanyanya kutariswa here. I'm going to go to the house. Zvese kuna mambo asi mambo iwani nharaunda tisaka wandi endi zvinoitika ndezvekuti kana chinhu chichiitika pamwe pane vanotoziva information asi havataura handiti muri kuzviona of which mambo anoshanda nevanhu nesusu tisi tinofanira kunge tichibatana kuti tigone kupa mambo information nekuti mambo vanhu saka imini vanhu tisada kufarira kuda kundoshora mambo ba nekuti nyaya dziri mumaoko edu. Ngati shandisei mukana wedu isusu munhu wega wega kushandisa mukana wekuti tibatsire mambo. Endi panguva inoyi chinhu chanetsa inzara.
chinhu chanetsa vana vedu havasi kuenda kuzvikoro vakabva kuzvikoro kwacho havachadi vamwe vari kuputa madrugs vamwe vari kumwa mutoriro vamwe vari kumwa chino mozongoita zvinhu zvisingaitiki ende zvimwe zvacho vanhu vacho muri kushandiswa nevamwe vanhu vane mari muri kuzviona kushandiswa nevamwe vanhu vane mari vana vedu isusu vemutoriro ava vekuda kungokumbira kumbira murungu kubvira munhu ngekuda kundya akungodai boss shefu mashefu enyu wawo emahare wawo ndiwo ari kukushandisai kuti muuraye ngozi dzichisara dziri mumaoko enyu ivo vachidya vachiguta nokuti handiyeba waponda waponda ndiwe saka dzimwe ngochoro even vemutemo maced aya achisvika munzvimbo vanoda kushanda futi nesusu saka imimi wacho nekuda kundya ikokoko munopuwa futi mari hamubudisi bainformation munoziva here kuti kana ukaona chinhu chichiitika hanzi ukafamba mudondo ukaona munhu achipondwa kana kuti ukaona chitunha chiri kutotsvagwa chakatofa kudhara ukachiona ukati inini handitauriba nokuti ndinozonetswa ropa remunhu iye rinoya pamusoro pako nokuti dzimwe nguva wati wandiona iwo uchiendawo nditaurirawo iwo wobva wanyarara nekuti dzimwe nguva wakutaura kwacho hakuna kuti hakusi nyoroba nekuti ukandotaurawo ukoka iwo wataura wacho nyaya inotange peuri watotange kuona wacho asi chokwadi chinosunungura saka ngatisatyai kubudisa information yezvinhu zvatinoziva and pane vamwe vanhu chero anyari mwana wake chaye chaye unotonakirwa nekundye mazingwa neshuka zveropa ngekuda kudya musanyanya kufarira futi kuti imwimi abereki mundondya basi imbotambozive kuti mwana uhu haanauya nezviro zvizvi ari mukomana mukomana unoita chikomba here wamboionepi nokuti akomana kutoba nokutouraya vasikana vacho ivava vari kushandiswa futi munoti chihure chacho ichocho chinganyanya kutongomubhadhara zvakadini vari kutoshandiswa nevanhu vane mari vachikidnepa vanhu vachiita zvinhu zvakasiyana siyana saka tisaise blemu yese kuna mambo mambo vanhu mambo ngatishande nawo and dzimwe dzenguva ngatitonzwisisa futi kuti mambo wacho futi unenge atoriwo nebasa rakadini rakawanda and dzimwe nguva mambo wacho kuti aite stage yaari kuda kuita uri kunotombodawo kutanga atsvagawo information kuti unozvifambisa sei saka isusu takagara mba tichitoti mangwani chaye chainge atouya mangwani chaye chainge atouya ndanzwa vamwe vati dai ari wenyu mwanga raendyiwa here rinopisa mambo ndimubereki wemunhu wese handiti murozviona and zvesuwa mafungiro enyu ari right nokuti mwana wega wega unoda kuona mubereki wake achiekta asi isusu tinovimba kuti mukaona mambo anzi ndimambo wevanhu kureva kuti zviri muropa kana zviri muropa utongi ihwohwo hunofanirwa kuti namwari chaiye vanopindira nehurumende haisiba simba pamusoro pemunhu usiri right ngative nechivimbo chekuti mambo wedu unotiitire zviro uye kana zviro zvisina umire zvakanaka ngatiregerei kufamba tichindorengeta nokuti ukatuka mambo wako wakafanira nokukumura baba vako namai vako hembe kana pane chiro chashata gogogo mambo woye apo tangatichifunga kuti apa ndapanode kuzwai apa ndangatichifunga kuti apa ndode kuzwai nokuti chero ukanyafamba uchinyareketa iwo mangwana choro ukanziita mambo haunawo chaunotokona ba utori nani ndiye utoripo ngokuti une zvaaita mwazita tisumbuke ndionesa nemi masoko emuri kutaura akanaka ende anovaka da taigara tine minguva dzise ufunga taizokwanisa kuita wamuha chimwe chinodzoka choti bata tete kumbotaura na imimi nenini makambokazwa here kuti mazuva anaya zvaakusisa kunatsa ndosisa kubayiwa mazuva anaya ndiyo yaakushanda ukaona munhu echiurawa apa kana echipondwa apa ukaende komangari kumapurisa kuti inini ndiri panapa ndakazviona ngemeso angu dai inotsena kuti ngatiti iye ndiye wakaurayawo ende uchibaende kujeri usina nechawakaita ndochosakise kuti mazuva anaya anhu agarire information ndonokukutaurirai pane chimwe chiitiko chavakuitika kubva kuhurumende kwacho kumatsisabhuku acho kune vamwe anhu acho ane mari acho kuti hausatikapa mwationa ndiani bonga ndiye wakandikotaure nyaya yekumapurisa kasi adondiwani mapurisa ane masiid nemasiawo anove kusunge inini ndakataura information chaiyo kuti iwewe saka taakutya mambo taakutya kutaura chokwadi ameno anosvinga hawo ndichipindura ipapapo vamuri kutaura ipapapo kuti hanzi hatichadi kutaura chokwadi hamudi kutaura chokwadi handidzi munotya kutaura chokwadi asi hamutyiba kublema mambo wacho
Imimi murukutya ndimi munofanira kupa mambo information. Asi murudoti mambo aita muprofita wokuziya zvamakaona nemadziso enyu imimi. Mambo asipi. Tadarika ipapapo. Then zviro kwazvo mazuva anohori wacho wakawanda. Zvekuti hurumende ishoma pakushanda kwavo pane huwandu hwevanopara mhosva. Asi tiri kuti isusu vanhu vacho tiso hanzi nyika inovakwa nevane vayo. Saka zvese izvozvo zvamuri kukomplaina nazvo mukati isusu tinoti katabude mazviri. Varidzi venyika, varidzi venzvimbo havajati. Vanoramba vachishanda. Asi chandinoziva zvo ndechekuti inini personally ndikataura chokwadi ndichitaura chokwadi changu. Hanzi only the truth shall set you free. Mukataura chokwadi chero dai mukashungurudzwa. Chokwadi chinondoramba chichibuda. Asi variko vari kumajeri vasina kupara mhosva. Variko izvozvi zvamwari vari kubuda mumafacebook wokuti wakasaonenedzerwa mhosva yekuti wakarepa kudhara. Handiti mwana ane 10 years akatopika jeri rake uchitoriko asi munhu iyeye mukatarisa pamafacebook iko zvinezvi muchiona kuti munhu iyeye anenge akutoti wakutotanga kutoona kutoti wakutanga kuchitaura ndaye munyepera uya muri kupanzwa asi zvesvo zvamataura zvekuti zvinoitika kuti kana munhu waapara mhosva akakuona kuti iwo ndiwo wakuda kutaura unokunenedzera futi tsvina asi dzimwe nguva tsvina haigari pakachena ndicho chokwadi chaicho tete asi chokwadi kuti chibude azvaro kunga kunei zvadini kunei mafoni mune kana undonyora kuisa suggestion box imene fa pamusoro ndikumbira uwe yapa fa ma suggestion box hauisi zita ba pakati pane chinhu chiri pakati fa I don't know what to do.